Tete ndakaromba mushure mekunge ndaona nhamo kuJoni. Asi zvacho zvandakaita kuna mai vangu ndikazvifunga mwoyo wangu unotsemuka. Imagine kuvavhukunura muguva and do the unthinkable nebody yamai vangu. I'm the worst sinner. Ini ndatambo. I did the unthinkable. Zvandakaita chero ini ndinoshaywa kuti ndaive ndapindwa nei. Amai vangu kana ndikazvifunga vaive Mwari kwandiri. Kwete Mwari baba, asi representative yaMwari. Ndivo vakandiudza panyika pano. Ndakagara mudumbu mavo for 9 months. Ingadai vaive nemweya wakaita sewangu. Deno vakanditsatisa ndichiri muchibereko chavo. Kana kundidonhedza ndiri kacheche. Asi she took good care of me. Ndava murume mukuru anogona kuzvimiririra. Asi pamusaka pekusagutsikana vatete, ndakatora upenyu hwamai vangu. Ingadai ndakagumira ipapo, ndikarara navo vari chituna. Zvekuromba izvi, it's overrated. You will never find peace in your life. I did it for economic reasons. Asi ndiri kupika jere rangu, ndisina njema. I don't even need a judge to tell me kuti ndakatadza, because I know it on my own. The nights are very long. Panovira zuva rega rega, ndinopindwa nekutya kuzhinji. Zvakatanga so. Ndiri murume ane makore 48 and I did this 10 years ago. My entire life was a life of hard work. Ndaizama veduwe, asi chainyatsobuda hapana. Koro ndakanga ndisiri mwana aigona academically. Ndakambozama kuita zvechikorokoza, asi kune zveko. Zvakandikandisa mapfumo pasi. Zvese izvi zvaitika kuJoni. Makorokoza anonzi mazama-zama. Kune violence yako, kune makingpin. Asi pasi apo, semaziviro enyu maminers anogara kuwirwa nematombo. Taiti kana tapinda muburi, tichipinda mumugodhi, panenge pane kanzira katoko-toko. Kekuti kungopotsa kutsika, unowira muzuyenda nakuenda, ugonotsakatika. Taipindira kuLanglathi, kune mamaini akadhambwa nevarume. Tofamba pasi, togara kana mwedzi chaiwo. Apa utombozivi kuti masikati here oro usiku. Kungorara. Apa the further you go underground, the darker it becomes. Maaccident anoitika imomo anenge akawanda. Koti magroup, masutu, machangani, mazimba. Apa masutu anogwa zviya zvekuti havazezi kuuraya. Kotiwo vanoputitsa madynamites, vachiputisa dombo. Apa unongonzwa pasi kutinira. Next thing, umwadowiro nedombo atofa. Pacho kwataibudira kuBramfisher, unenge wakati shena yemazuva tisingazivi kuti mangani. Woti kutya mamwe mazama-zama kuti vachakutorera matombo ako. Woti kutya maporisa. And the light rinobaya maziso. Uchibuda murima for many days. Maziso ako paanosangana nelight anenge asingagoni kana kuvhurika. I gave up zvechikorokoza after group randaenda naro pasi. Ini because ndaigwara nemanyoka, vakati vasvika, vachingopinda pasi vakafa vese negasi rinobuda pasi. Ko ndaimboziva kuti pasi pane gasi rinobvapo. Vese vakakashidzwa vakasafoketa kwava kufa. Ndakadzwa mudumbu. Mushure mekunge ndagashira nyuzi, ndikachera chikomba, ndokutamba nhamo ndirimo mumukuku mangu. Apa basa kutsvaga rechigarden boy ringawanikwa. Ndaingomirawo kurobhoti nevamwe varume, vamwe vose vaitorwa, kuchisara ini chete. Zvaita kunge munhu akabereka chituna. Vatete, I gave up on life. Ndikaenda kufreeway. Ndichida kuzvidonhedza kubva pabridge. Ndorwa nemota dzinenge dzichifamba muzasi dzondipedza. Ndipo pakadarika vamwe vana amwene vaibva kubasa. Vakamira vachimukera drama. Umwe wacho akabvaswedera pandiri. Ndokundibvunza kuti zvaita sei. Misodzi ikatanga kuyerera. Munoziva kuti varume hatiwanzochema. Asi apa ndainge ndasvika pakuperegwa kuti ndoita sei. I had failed myself. Kumba kwedu ndini mukomana mukuru. Uye ndini ndaive ndiri rombe at that time. My little sisters had made it in life. Mota dzavaifamba nadzo dzaive dzakanaka. Vana vavo vaenda kuzvikoro zvakanaka. Ini apa I could not even bring my wife and mwana kuJoni. Vaigara kuRuzeva namai vangu. Zvinhu zvaindishungurudza. Ndinouya wekudaita suicide. Anyway, amwene vaya vakandinyengetedza. Vakati uya kuno titaure. Varume tinobatsirana. Ndakabva pabridge paya vakandibata ruoko. Kwakufamba neni vakati talk to me. Dambudziko riri papi. Now that I look back, I think grief chaiyo had overtaken me after shamwari dzangu dzafa mugodhi. I failed, crippled, cause upenyu hwaive hwaoma. Mushure mekunge vandisiya ndiri ndega.
ndisina kana plan. Fast forward, takaita ushamwari naGeorge. Aigara kuHoney, ini ndiriko kuBraamfisher. A month later, he told me kuti aizoenda kuMalawi, aida kuti aende neni. Ainge ane maansa ematambudziko angu. George ainge akarimbika kumurungu wake, saka ainge apiwa bonus sezvo kwaive kupera kwegore. Akanditi ane munhu waaida ndinoona. I told him ndaive ndisina mari yebhasi, akati raisava dambudziko aizoenda neni ondikwidza bhasi, kana zvangu zvaita ndaizomudzorera mari yake. Fast forward, takapinda Lulongwe paya tikazoenda kumamisha deep kwakati sarei zvakanyanya. George ainge andibvunza kuti ndaidei panyaya dzemabhizinesi. Aive ati matambudziko angu aizongodisappear ndikaona sekuru avo, nekuti vaizondipa a lucky charm plus kugezwa munyama yese yainditevera. Akanditi ndakanga ndine dark cloud hovering over me. That's why I was the only one in the family aistruggle. Zvaitonyadzisa zviya zvekuti chero paChristmas vana vairinga zhira kuti baba vachauya oro kuti malaicha achadeliver grocery vagogashira. Hanzvadzi dzangu ndidzo dzaichengeta mama, nekuona kuti mwana wangu wamupinza chikuru. Zvinova izvo zvinhu zvaindidzikisira nekufila useless. Varume vazhinji, you know the feeling yekutadza kuprovide kuti inoita sei. Chishuwo chomwoyo wangu kwaive kuti ndigone kuprovide for my family, and I wanted to own my trucks. I was always fascinated nemagonyeti. Pandaipinda pasi peground, I always wished kuti ndingobatawo goridhe ndigotengawo gonyeti, asi hazvina kufamba saizvozvo. Tisi avo takanoona apiri, n'anga yaive nemukurumbira. Takasvika pamba paive pane vanhu vakawanda vaida kubatsirwa. Ndakashamisika kuonawo mazimba aivepo. Takataura mushure mekunge ndawa vachitaura Chishona. Vaibva kuHarare uye vaivanzwa nezvasekuru ava. Vaive n'anga inoziva mushonga. Chance yangu yakakwana and I went into the room. Tete zvandakaona imomo zvakandimisa vhudzi. Handisi munhu anonamata hangu, asi hana yangu yakarova. Vakandiudza zita rangu, dambudziko rangu, zvishuwo zvemwoyo wangu uye kufa kweshamwari dzangu. Vakanditi ndichibva pano ndaifanira kuenda kuZimbabwe. Nzvimbo yeSouth Africa yaisava yangu, but ndaifanira kuti ndinogara kumusha nekuti ndiko kune laki rangu. Asi ndaifanira kuita zvakasimba nekuti dark cloud rainditevera was too much. Uyezve vadzimu vangu vainge vakatsamwa, so I had to appease them. I had to give them a sacrifice. Give them how? Sekuru vakandipa mushonga, ndaifanira kusvikomwaya papilo pamai, then kana zvaita ndobva ndaenda kustage 2. Ndakatya nestage 2 yacho. Vakati I had to do it, and ndovapa fluid yacho. Vaizondipa mari yebhasi yekuti ndiende uyezve ndidzoke, cause ndaifanira kunyatsoshandikwa. Ndakatora mushonga and I had to act fast. I had a week to do it. Ndakakwira kwakunanga kumusha. Ndasvika paya, my family was happy to see me after a long time. Ndakasauka ndisina chero chii, iko kuonda. Vakabata jonge kwakundiurayira. Vedwe apa ini ndini ndinobva Joni paya, ndaifanira kuva ndirini ndinovaitira zvinhu izvi. The following day, vanhu vakafuma kuenda kumunda nemudzimai. Semunhu aiva traveler, I was very tired. Ndakamuka pamusha pakati zii, munongozivawo life yekumusha. Chance given, ndikandopinda bedroom amai kwakumwaya mushonga papilo. Ndakatevera kumunda. They had a better life than mine. My siblings vainge vakavaka decent houses. They had food. Vaive negarden. Mudzimai wangu achitengesawo muriwo kuti vawane mari yechikare. Takaswera kumunda. Manheru tikadzoka tikadla. Yangu yekunovata, mai vakapinda mumba kwakurara. Ndichangojunywa nehope kuma10 paya. Vakabuda mubedroom mavo vachikosora. Mudzimai wangu kwakukwakuka. Mai havachafemi. Vakabva vadonhera pasi. Ndokubuda furo mumuromo nemumhino ndiye Sarai. So this was happening. She was a good woman, good to my wife. Vaigara nemhuri yangu. Kana musi one wavakambokomplaina kuti hautumiri. Here I am, foolish. I had brought death with my own hands. Shoko rakafamba siku ihoho. Ukaedza, masiblings angu atosvika, most of them
vaigara muHarare. One ndiye akatora flight kubva kuSouth Africa kuma 6 a.m. kwakuzosvika kumba kuma 12, since kumusha kuri pedo neHarare. Takaviga mai the following morning paya, vanhu ndokungochemawo nesu, munongozivawo after rufu vanhu vanongoparara, kasara vanhu veukama. The following night I had to move as fast as possible. Sekuru vaiva vati pamushonga wokudhakisa vanhu vese, vaivandiudza kuti that first night mai vachangoikwa ndipo pandaifanira kuita zvinhu izvi. Vanhu vakarara kuma8, musha wese wainge wangonyarara, dzangova ngonono dzega dzega. Ndini paya kuma past 10 kunochera guva, ende munongozivawo past 10 dzekumusha kunenge kwasviba kuti tsva. Wainge wava usiku hutatu, rima racho raibatika. Ndini paya ndakuchera guva, ndaita kunge munhu ane masuperpowers within me. 1 hour later ndainge ndapedza. Matanda aya anoiswa pamusoro pecoffin vanhu vasati vafushira ndiwo akandidhileya. Ndakavabisa paya semunhu aiita chakaipa, ndaingocheuka. Ndombofunga kuti kune vanhu vakanditarisa. Kana ndaizobatwa ndaiti kudii. Ndakanovhura coffin paya ndokuburitsa mutumbi wamai vangu. Ndini paya kwakurara nawo. Vatete, I'm not proud of this. I had to share nemunhu akaita semi, someone asingandizivi, someone who will not judge me. After that, kwakupukuta, ndakutora chijira chiya ndokuchivharira mubhotoro. Fast kudzorera mai mucoffin. Even maisiro andakavaita zvaive zviri zvehari, zvekuti izvezvi handimbofungi kuti ndakavaisa zvakanaka. I was possessed because no normal human being can do such a thing. After that, kwakufushira, kwaedza, vanhu ndokumuka, upenyu hukaita kunge pasina zvamboitika. Ndakaoneka mukadzi nevanhu vaive kumba, ndikamuti ndinodzoka, vhiki raitevera. Ndini uyo ndapinda bhazi reMalawi. Sekuru vakafara kuti ndainge ndadzoka, uyezve ndainge ndagona kutevedzera mainstruction. Vakazondishandira, ndikapiwa coin rainge rakapiswa zvikanzi ndoriisa pasi pemubhedha mudhisi. Then I had to check it after 3 days. Ndakapiwa mitemo yakawanda ndokubva ndadzokera kumusha nemimwe mishonga yandakapiwa. Mudzimai akafara kwazvo sezvo pamba pairema kugara after roof. Ndakasvika ndikaita zvese zvandainge ndanzi ndoita. After 3 days ndakatarisa pasi pemubhedha ndikaona mari ari ma-US notes manyowani vatete. Yainhuhwirira mari iyi. Every 3 days mari inomuka iripo. Ndakazotenga matrucks angu vatete. Within 2 months ndakatenga 2 ka1 kumesina, ndokuwapinza, ndokubhadhara zimra, ndokukleya. Upenyu hwakabva hwangochinja. Mudzimai akandibvunza kuti mari yabvepi. Ndikati murungu wandaishandira aisandibhadhara nguva yose, cause bhengi rake rainge rakafriza mari. So nguva yese ndiko saka ndaitadza kutumirai mari nema dzega. Saka iye zvino bhengi rainge raririsa mari dzake, ndiko kunditumira kwaakaita mari. Time yakafamba, makore akapindana, kusvikira one day ndakarara 2 years ago. Ndakangonzwa kunge mujira mapinda chino chaimhanya chakanga chiri chiduku asi chainge chichifamba. Ndakavhunduka ndikazunza magumbezi, kwakugona kuti hapana chinhu chirimo mugumbezi, kwakurara. From that day ndakatanga kunzwa kuti makumbo angu mune chinhu chiri kundifamba. One day pakazongodzatika, gumbo rangu raora, chironda hachisi kupora. Instead, after doing all these tests nekuisa mushonga yandakatora kuchipatara, chiri kutoramba chichiwedzera. Bhonzo rangu repagumbo rakudoonekwa. Vakaita matest vachifungidzira kuti cancer, vakati ndakanga ndisina macancer cells. I never wasted my time going back to Malawi. I know it's payback time. Ndakadeura ropa risina maka and ndikarepa mai vangu, my mother's dead body. I deserve to die. Mwari havana kufara nezvandakaita. Ndakatadza. Hongu mari ndinayo. I have everything. A beautiful home. My contracts kumatrack. But handina peace. My ex anondidya. Kuna mai vangu. Please forgive me. Kune vanoda kuromba, all that glitters is not gold. Ndatenda ndipo papera nyaya yangu. Good morning Zimbabwe. I hope munofara kumativi mana enyika kwamuri. Vedu vatete vadoona kuti kana ndikada kuti ndiite video ka
zvingandinonotsa because dzimwe nguva pandinoita video paya ndoti ndapedza kwadawo kuma11 ndoona kuti papasina audio ndoisa audio kwadawo ma12 ndodoona kuti handisi kugona kubata nguva. Saka kuti ndigone kubata nguva regai ndingorega kuisa face ndingoshandisa foni ndozviri kuitika. Asi ndoziva kuti a lot of you guys miss me. I don't know kovhaleka mangwana ivhale matitodiko tikutamba nemzvenyu. Alright, ndonyaya yatawana muzuva ranhasi. It's a very sad story. This is abomination. This is incest. This is murder. This is sin. Anditi zvese zvavataura kuti vakatadza, vakaita chiitiko chisingaiti kubata amai vavo, kuita zvinhu zvakadaro pavakabuda napo. Zvinhu zvisina kunaka, kwete zvisina kunaka zvinhu. This is horrible. Asi isusu takati we listen, we do not judge. Vataura ivo vakati all that glitters is not gold. Magumo acho misodzi yoga yoga. Ende vatotaura kuti inini I'm not in a position yekudzokera kuMalawi kuti ndinokumbira mushonga nekuti ichi kana kuti ndakatadza. And I'm not happy with what I did. And I was possessed. But right now, as he comes back to his senses, he realizes that what he did was wrong. And kana kuri kuti vanofa, aiwa, regai havo vafe ndozvavari kutaura, because havadi havo kutombotsvaka kana mushonga kana kuti chii. He deserve, vanofila kuti ipunishment yavari kupiwa naMwari, and he deserves it. Vedweka zvakaoma. Ndinongoshuvira kuti tinge tichidzidza muma-acts evamwe. Kune vaya vanouya kuinbox musambozvinetsa handikupinduri. Hapana munhu anoromba through inini. Handidoziviwo kana namba dzavo. Mukangotipei namba ndongoti handina, full stop. Alright, regai tipinde munyaya dzinotevera. Ndiri mudzimai anoita mabasa ekutengesa muviri mubhawa rinonzi Conscious. Ndakakura ndichigara kumabvuku, handina kumboita mwana akadzikama. Ndaitenderedza vabereki musoro. Kunyangwe ndaive mwana womufundisi, ndakaparadza dzimba dzevatendi kusvikira ndatiza pamba ndine 14 years. Ndakanogara nedzimwe pfambi, asi ndaikecherwa $1 for 2 rounds tete. Manheru ndaita kana $5 asi ndinenge ndaneta. Tete ndakazosangana nemumwe musikana aigara muno muHarare. Musi uyu taive takakechwa nadhiraivha naWindi. Indaive ndatorwa naWindi, iye nadhiraivha takapaka pamashops tichitenga kuti tizoenda kulodge inonzi Cool Banana. Asi ini naWindi taisanorara mulodge, tairara mukombe nekuti Windi wacho yekubhadhara lodge aiva asina, aive ne2 ye4 rounds dzake. Time yakabuda varume tiri pamashops takatanga kutaura nemusikana, ndikamuudza kuti chipambi kuita hacho asi kufira mahara. Iye akashamisika akati ungati kutamba uchiwana $20 yenight. Ndakamuudza kuti Windi uyu wandinaye ati ane 2 years. Akaseka akati ini ndiri kubuda $20. Akanditi koma puseiko asikana munodi kufamba? Akanditi ini handivatirwe mari iri pasi pe$20. Akati uyu ndangobvuma nekuti ndidhiraivha wekombi. Asi dai dziri minga chaidzo totangira $50 per night. Akati itai muchimbofamba kumachembere. Ndakamuti handina link yemambuye anoshandira. Akati muno vamwe mbuya yechivanhu vanogadzira pfambi vakabva vandipa namba dzavo. Akati unondifonera toenda small aya unoswera waita mari. Takazoenda kulodge. Dhiraivha akabuda nemusikana uyu, ini naWindi ndokurara mukombi pamasidzi. Kwaedza ndakadzokera kumba, muviri wangu uchirwadza pasiti hapararike. So musi uyu ndakasvika ndikazorora. Ave mangwana acho ndokuzotsvaka musikana uya pafoni. Takaenda kunonzi kuStone Ridge. Takasvika pamba pambuya ndikabvisa $5 yematare. Ndakanzi dare rako rinoda huku jongwe nhema yechibhoyi. Ndakapinda bhizi kutsvaka huku iyi ndikazoitwa after 3 days. Ndakadzokera pandakanzi ndiise musoro mangu, ndakaidengedzera. Ndakaisa, mbuya ava vakakushira tsanga dzechibage pasi. Jongwe ndokubhururuka ndokunonhonga tsanga 2 dzechibage. Ndakati kuna mbuya regai ndidengedzere titangidze pamwe ringanhonga dzakawanda. Asi mbuya ava vakati hapana, iyoyo chaita 2 years uchiita mari ubva wafa. Ndakabuda asi ndakaziva kuti ndazviparira. Ende shuwa kubva musi wandakaendako ndakatanga kunyengwa nembinga mumba ndaive ndakubata $100 per night yemashort time. Ndozotora $20 wekunorara naye kumba.
tete 2 years dziri kuguma muna March, muviri wangu hauchatoita zvakanaka, ndiri kurwara. Kana kubvawo handichaendi, ndichasara kuenda kumba kuvabereki. Ndinodemba kuti dai ndakateerera ndakadzidza ndingadai ndine life. Ndakada fast life, kazvicherera guva tete. Kufamba ndakafamba, kumwe ndakatengeswa zvekunzi takuita back to sender. Asi urwere huri kukura everyday. Ndinoda kurarama, ndiri kutya kufa, hama dzinodiwa, ndibatsireiwo. Alright, regai titaure nyaya kune vakateerera ndoziva kuti kune vana vane ma-18, 16 to 18 vanoona channel ino, so this is for you. I'm not going to judge, but we are going to use this as a case study. She said iye anga ari mwana wapastor, so she ran away kumba at 14 vakanotanga kugara nepfambi. So she left a life iri normal, kumba kuri normal, assume imba yemaparents, mapastor akavanogara dzimba dzakanaka, like decent houses. Akabva kumba akanochoose life yekugara achiita chipambi. Adaro ndo paakatanga achikuvata nevarume achipiwa $1 for 2 rounds. Understand me? $1 for 2 rounds. Tabva ipapo ndobva vanorara mukombi nadriver for $2 for the entire night. Mukombi munogwadza. Imi ndakambovata mukombi mumusi ndandaenda kufunda, ndakagara mukombi. Ndakagara ndandisina kuvata, ndakabata mwana usiku hwese. Unoita kunge uchawira pasi kuzoti ivo vanga vakavata vachibata basa. Saka ndiri kuti from what she's saying you can see kuti mwana akachuza life isiri right, prodigal son. Popaipa kuti unobva kumba kwenyu kune kuri right, unogara nemnguruve mudanga, ndizvo zvisvi. She just chose the wrong things. Saka ndinoshuvira kuti kune vanhu vane ma-18 ma-16 vari kuona channel ino, sometimes you feel kuti kumba hakugariki, maparents angu ari strict. I want you to know kuti that strict is for your protection. They are protecting you from zvinhu zvakadai. Right now akaguma azoenda kune n'anga asangana nemwe musikana akamudza kuti ndochaja $50 zvikazodii. But andiona kunge vasina kuzvikunyanya kuzvibata zvakanaka, because muviri wako, remember, it's a temple of the Lord. I'm not judging it, but I'm just, like we said, we are using this as a case study to advise vana vanoona channel, because pane vana vanenge vachitofunga kakuti dzimwe nguva hachizivi kuti vana vanofunga sei, vanenge vachitorikaukera vachitoti toda kuzoitawo izvozvi, but this is not right, because in the end magumo acho ari kuti ndaakugwara, ndaakufa, chawakaita chaicho chaicho hapana. Alright, kune vanoda kubatsira umongoso makomenti kuti vangaitawo sei. Ngatipinde munyaya yechipiri. Tete ndiri mudzimai akakura achichengeta mwana ndega after baba vake vandiramba, zvinova zvinhu zvinorwadza. Ndakapinda pese kuti Pamela adzidze, kuti ave nedhigiri raakushamidzira naro. Ndakaita maricho ndikasekwa nenyika, asi Pamela apedza chikoro akandiona semunhu asina kukwana, ko ndaizivei kuti akutaura nababa vake behind my back. Pamela akati akuenda kubasa, ini ndaive ndati nhamo yapera, asi Pamela akandioneka achiti akuda kumbonogara kumba kwababa vake sezvo kuri pedo nekubasa. Ndipo pandakaziva kuti vanhu vaitaura, ndakarwadziwa. Asi ndakamuudza kuti aive andirwadzisa. Akati aenda, haana kuzomboramba kutaura neni. Handizivi kuti baba vake vainge vamuudza kuti kudii. Asi Pamela pandakamboti ko wakundikangamwa sei, ndakatambura kuti uende kuchikoro, akandipindura kuti dai musina kubva kuna baba vangu ndaisakura upenyu hwekupemba. Baba vangu ane mari, so ndakazviudza kuti wenhamo ndewenhamo. Ndakabva ndamira kutaura naye. Foni yandakazogashira ndeyekuzivisa zvekuroorwa kwaPamela. Tete ndakagwadziwa, asi ndakabva ndafunga huroyi, ndikati ndoenda ndopiwa mari yangu yeumai ndomugadzira nayo. Ndakati mazuva asvika, ndakaenda, pfuma ikabviswa, Pamela akaroorwa kumhuri yainge ine mari, asi aitonyara neni pafunction yemarooro ake, nekuti kana hembe ndakangopfeka dzaivepo, nekuti ndaive ndisina. Ndakaenda kumarooro nehanzvadzi dzangu, kati mari ichipera kubviswa, ndakaunganidza magirosari ndokuisa mumota ndokutobva pamba pababa vaPamela. Pamela aisati wane basa neni, aitove nastep mother vake, mukadzi wababa vake. Ndakati ndabva ndichimuka kuseni ndikaenda nemari kun'anga kuti aitwe zvandakaitwa nababa vake. Handina kuziva kuti n'anga iyi ichaita imwe mhiko. Ndakati ndabva ndakazofonerwa kuti Pamela akadzoka kubva kumusha kwemurume nekuti akavharika nengo yake. Ini ndakarohwa nehana nekuti ndini ndaive ndaenda kun'anga, nhasi mwana wangu ndo dambudziko raanaro. Uyezve kuti ndibude pachena ndiri kutya kuti kana
aiva akaudzwa kuti ndiri muroya, akanzwa kuti ndini ndakamugadzira zvekuti abve pamurume anofa asingadi kundiona tete. Kun'anga yave kuda mombe nhatu kuti iroyonore, ina handina kana imwe inotsika. Ndoita sei tete? Pane angandibatsirawo here kuti Pamela ave nani akasagara hake nemurume asi nhengo yake ivhurike kune vachabatsira? Ndinokutendai. This is a very sad story because baba vake vakanga vandiramba zvinondirwadza. Ndakapinda pose kuti Pamela adzidze kuti ave nedigiri raakushamisira naro. I sense in this statement yekuti adzidza ave nedigiri raakushamisira naro, I sense a bitterness. I don't know if I'm wrong. I sense bitterness because semaonero angu iye ati Pamela akati yakunogara kwababa vake nekuti aitaura nababa vake ndokuti noti akugara kwababa vake. After that Pamela akanga asachafoneri mai vake sekutogwa kwazvaitwa, so mama is bitter because vari kufunga kuti maybe degree. But I think personally, I think vana kana vakasakura vane maparents also they become angry. I'm one of those children. You become angry. You just become an angry child. So because panisha urikushota presence ya baba vako muupenyu wako, urikushota mai vako, you know. Saka you become just angry as a child. You don't know that you are angry. Saka mama did a good job pakuendesa mwana kuchikoro. Mama did a good job kuvachita maricho kuti mwana aende kuchikoro apeds. Then after that maybe mama also felt kuti Pamela isafanira kutaura nababa vake. Iyo inyaya ye-co-parenting yekuti kana vanhu vasiyana, one parent feels angry kana mwana akataura the other parent. Remember mwana ari pasenda, imi mama ndime mama nditi but mwana anodawo baba vake, imiwo daddy ndimi daddy but mwana anodawo mama vake. So can we learn to balance? Munoziva here kuti ndozauti most of you vanondiona you are middle-aged people and mashona mune muri single, munenge mune vana and you are co-parenting. Most people they feel bitter kuti usataura nababa vako. But this is baba, I think matsikiro atakaitwa. We need our parents in our lives. Can we just learn to co-parent? Ndinowanzoona hangu ma-South Africans zvavanoita, they do it very well. They even talk kuti mamuka sei, mwana ari sei, kurudwa chakati. Pasina hasha. Vazhinji vanhu vakarambana pavanosangana, especially vekumusha kwedu kuZimbabwe, zvibhakera zvoga. Uribwa ntauri newe chichi, you know. Can we just learn to put our pride, our egos, our whatever, put it down and do it for your children? Ndimi muri tu makaunza vanava ezvino muchataudzani makugwa ende kana muchigwa pamberi pedu, what are you trying to do? Wozvantora zvinonyangadza, zvinosemesa vana. Just learn to be civil. We are not civilized. Motaura baba, my parents, vana baba dzidzai, learn to be there for your children also. Because izvozvo zvekushayikwa muupenyu hwevasikana munoita kuti vasikana vave ne-this longing. They long to be loved by their fathers. In the end, they end up falling in relationships, falling in love for the wrong reasons. Vachitsvaka rudo. Vana baba vari absent muupenyu hwevana venyu vakomana. I know of a lady aigara nemwana wake mukomana. Mwana aiona mai vake vachipoda everyday, vachibuda vachienda. Mukomana iye anoadmire mai vake zvisingaiti. She's a role model. Ende izvezvi akutobehave. And it is akutobehave semukadzi because the role model yaari kuona mukadzi. Saka kana guys, I think my psychologist nevanhu vanoshanda kumedical field, you are going to agree with me. Nevanhu vanoshanda even vanodzidzisa vana, you are going to agree with what I'm saying. Parents, they need to be there in their children's lives so that vana they will have a proper role model. Ndine vana vasikana vanogara vachiona mama vachipoda, vana vangu vanototi tipeiwo chizore, vanotodawo lipstick, please put on my lips, because they see their mother doing this. Vana vakomanawo vanenge vachida kuti daddy vange varipo so that they know how to behave because daddy is the role model. So can we learn to be there muupenyu hwevana vedu all the times? Tisati takomenda hedu nyaya yaPamela, ndozvandangoona kuti tingokomenda hedu. Then nyaya mai Pamela vakazoenda kun'anga kunogadzira mwana. Ndatisingazivi kuti maparents tinoshuvira vana vedu zvakashata kudaro. Unogadzira mwana wako wakazara kun'anga, yezvezvi mwana wavharika nhengo. Imi zvakaoma. Mongosiyawo macomments, aiwa kwai we listen, we don't judge. Hatifaniri kujaja, tongotaurawo sevanhu vakuru. Just ati isusu maZimbabweans hatidi kuudzana chokwadi, tikaudzana chokwadi vanhu vanobva vatsama. Kongoinyararai, musiye akadaro.
Nyararai. Ndosaka muchiona kuti tinodovengana togona kuti ko Ningi sei asingatauri neni. Izvo tine ma-unresolved issues because takanzi nyararai. Let's learn to talk and say the truth. Let's tell the truth. Mai havakakanganisa unoendera mwana kung'anga. Vana mai ndozavari vanhu vemabvini vachinamatira vana vavo kuti Mwari, I wish the best for my child. I wish the best for my children. Kuendera kuti kwai mwana wake Mwari ngatibatsire. Vedu veimboendeso rakanaka. Mangwana vhale vatete vanenge vakamira mapresent. Kamunongoona kuti maitawo zvima e-wallet. Tiri kutamba zvangu muendezwa rakanaka. Bye bye.